Asset was crafted to achieve sustainable development anchored on indigenization, empowerment, and employment creation, which will be largely propelled by the judicious exploitation of the country's human and natural resources, reads part of the foreword by the President, His Excellency Comrade Robert Gabriel Mugabe, in the Zim Asset document. Welcome to Constituency Talk with me, your host, Damaris Grace Batana. We are in Magunje constituency, and the National Assembly member is Honorable Dr. Godfrey Gandawa, who is also the Deputy Minister of Higher and Tertiary Education, Science and Technology Development. We are at a workshop, and the workshop's theme is Revitalizing Zim Asset for Sustainable Development. The workshop is an annual event, and the objective of the workshop is to review progress being done on the projects in the constituency and to plan ahead. Taunganidza vanengati utungamiriri hwese hwenzvimbo yeMagunje constituency. Assessing progress to date. Kuassessa progress to date is kutarisa kuti isusu kubva zvatapinda pa2013 kusvika nhasi taisa Zim Asset kusvika nhasi tamboitei mudunhu medu muno, taitei, zvatagona kuita ndezvipi, zvataida kuita ndezvipi, zvasarira papi, tingaitei kuti zvinhu izvi zvifambe. Kuzoti revitalize, munoziva kana motokari ukaidhiraivha uchifamba paunosvika kunonzi kuchida moyo kuya inopera mafuta, tumwe tunhu tunoita setunodzokera kumashure mbijana, unoda kuti uivandudze zvakare kuti itange sedzvanaika. Munombozorora mazorora mogadza zvoda kugadziriswa movandudza futi kuti tikwanise kusimuka patinoenda kunosvika pana 2018 tinenge tichiri nesimba. Strategy for Sustainable Development, tiri kuda kutsvaka nzira dzatingafamba nadzo dzinotipa kuti tikunde zvibingaidzo zvatingange tichisangana nazvo kuti tisvike paKenani yatiri kuda. Kenani yatiri kuda kuti nzvimbo yedu iyi ive yakasimukira zvinoita kuti tikwanise kuva neraramo nepundutso munzvimbo yedu. Ndo chinangwa chikuru chemusangano wanhasi. Zim Asset Program inotaura iyo kuti tine maclusters mana. Tine food security and nutrition, social services and poverty eradication, tine value and chain beneficiation, infrastructure development and utilities. Zvinhu zvese izvi zvinotibata isu semhuri. Zvingava magadheni, maprojects atinoita munzvimbo, tingava nemablocks ezvikoro atingada kuvaka, tingava nemigwagwa yatinoda kuita, tingava nezvibhorani zvatingada kuti zvivepo, tingava nemigwagwa yatinoda kuti inake, tingada mabanks chaiwo kuti muno mutoda mabanks avemo kuti zvekuvandudzwa kwemari kwedu kuvepo, tingava nemaprogramu ekudzidza nekufunda atingada kuti ave munzvimbo dzedu. Zvese izvi We've just heard from the Honorable Deputy Minister Dr. Godfrey Gandawa defining the objectives of this workshop. Up next, we're going to hear from the councillors as they give us their progress report and the areas of need in their various wards. Masabhuku amurikuona ari parara mumwe nemumwe pachikoro chiri muarea make iye necommunity nevamahouseholds ari muvillage make zvisinei nekuti mubereki iyeye ane mwana ari pachikoro ichocho. Sabhuku mumwe nemumwe akachaya 10,000 bricks maringe nechikoro chiri padhuze naye zvichichaiwa nemunhu wese ari muvillage. Zvinova ndozvidhina zvatiri kushandisa kuvaka muzvikoro izvozvo. Ndoda kutenda honorable kuti pese pari kuisa community maoko ayo naivo vari kuwanikwawo vachitisapota nesimendi pamwe pacho even nemafuta ekutakurisa zvidhina mukuvaka zvikoro zvedu. Panguva imwe cheteyo regai ndihighlight kuti tine machallenges atichiri kusangana nawo muzvikoro nyangwe masabhuku achimira mumiriro wavo ndeyekuti vabereki havasi kubhadhara mari. Rinova ndiro dambudziko hombe riri kuita kuti basa redu risafambe zvakanaka. Ndoda kuti ndikuudzei sevagari vemuMagunje constituency kuti honorable
vakaaplaya kukanzuru, tikagara pasi sekanzuru tikaapruva, tikatotaura navo kuti hatina maresources, vakatumira vanhu vekuphysical town planning vakauya vakasavhaya ground rekuvaka university paMagunje. Handisi kutya kutaurirai ini sakansela weward 10 kuti nzvimbo yacho mukaenda paVTC nhasi, kuseri kweVTC kunosvika kwese kugere Shumba kuya, kugere Pishe neMatombo, nzvimbo iyoyo ndeyava gandawa yekuvaka university paMagunje. Ndoda kuti ndikutaurirei zvakare ndiwedzere ndichiti havana kuperera pakutaura zveuniversity. Varuda kuvaka inonzi research center, nzvimbo vakapuhwa kudhara nekanzuru, chasara maresources. Takaona honorable ane chinangwa uye ane ramangwana nehungwe Magunje constitution yedu ino. Tine zvizhinji zvatakaita muzvikoro tichibatidzana nahonorable vedu. Muward 11 mune zvikoro 15. Pandanga ndichiverenga program dzangu dzese dzandonyora mandofamba ndichiera, pazvikoro 15 tine zvikoro zvinenge 4 zvavasina kukwanisa kuisa ruoko zviri muward maererano nemvura. Takaona zvibhoro 5 paBirimawe, ndingangoti 4 zviri kubuda mvura, zvimwe zvacho zvakacherwa munonzi madry balls, zvinoti kana nguva yemvura yaita sei kwakanyanyoma zvakadawiso handitika zvinombopera, asi takapuhwa 5. Mhepo yakauya ikambotora muzinda wemapurisa ukavhara. Minista vakuda kuti vapinde pechinzvimbo chekukambira kuti vaite MP, vakatibatsira nokumudziridza musha wepolice post yekafundei. Ndobva vauya vakaupenda zvekuti kana mukaona zita rapika Roy ndo zviri pakafunda. Vapo mapurisa izvozvo vari kutoreinforsa ipapo vachichengetedza. Toda kutenda nebasa ravakaita iroro, vakatipa simenti, vakatipa madoo frame nemadoors achona, ndobva taagadziridza musha wekafunde. Tabva pakafunde tobva taenda paNyarumwe. Nyarumwe minista vakauya vakawana tichitambura ndokuvaka ECD block. Vakadaro gaini kupedzera 20 big cement, gaini kupe door frame, gaini kupe window frame. Minista mchawe wakaperezwa mukauya ndofunga mchawe muona zvapa vana vakungoti vanga ECD vari kunopinda muklasi chaicha yakanaka. Hakuna chikoro chisina kurisivha rubatsiro kubva kuna Dr. Gandawa. Taisimbotya nokuti taifamba nzendo dzakareba almost 20 kilometers kubva panonzi paMudzimu kuenda kuchipatara kuChidamoyo. Asi ipo zvinezvi honorable vakativakira kiliniki paMudzimu. Kiliniki iyoyo yakatopera, road yedu yakagredwa ikasvika padzimai, but tine urongwa hwekuti ichasvika kubata naye kuward 13. Tikatarisa zvakanga zviri ward 13 kubva 2013 nezvayava iko zvinezvi, pave nemadevelopments akati wandei. Masabhuku, chinangwa chatakudaidzirai kuno ndechekuti muzive kuti padevelopment MP havaiti development vari 1 kana kuti nakansela vari 2, kwete. Development inotangira pauri. Iwewe ukaramba kuaccepta development, it means panzvimbo paugere hapana development. As one speaker passionately expressed, development begins with you. If you refuse to accept development, then it means where you are, there's no development. The National Assembly member needs you and me for development to take place, for he cannot go at it alone. Please join me after the break. The definition of sustainable development is development that meets the present needs without compromising the ability of future generations to meet their own needs. Welcome back. We are in Magunje constituency
We are at a workshop themed Revitalizing Zim Asset Strategy for Sustainable Development, which was organized by their legislator, Honorable Dr. Godfrey Gandawa. We continue to hear progress reports from various stakeholders. Ndakamirira Ministry of Education tikuda kupasa kutenda kwedu kuna Honorable Dr. Gandawa neassistants yavakatipasa mu constituency. Dr. pavakapinda pachigaro hakuna chikoro chiri muconstituency chingati hachina chachakawana kubva kuna Dr. Gandawa. Vakadoneta mabhora, maths sets, machalk dusters, macalculators kuma high schools, mastationary. Kunze kwezvozvo vakavaka zvikoro zvakawanda. Musazonzva zvichitaurwa narepresentative wemaheads pano. Vakaisa muzvikoro zvakawanda mabhege cement, akavaka mablocks. Mukomana watinaye uyu ane rudo nevanhu vekuno kuHurungwe kwedu kumakorokoni. Akapinda muhofisi aine chinangwa chekuti naiye akazoona kuti ndidunhu rangu iri kana kuti kwandinobva kuno kwakanyanya kuva pasi. Vabereki, pundutso ndeyedu. Tine yavanoti MHM, menstruation hygienic management. Vana vechisikana vanenge vakura vatiri kutora sezvinhu zvinotyisa. Ndakashamisika pamwe madzimambo achinzizvo vakadoneta izvo 4,000 manheri mapadzi. Ini ndinoda kuzodonetawo 10,000 muzvikoro izvozvo. Isu sema-youth officers tine basa rakanyanya ratiri kuita. Zvamunoona mazuva ano zviri kutaurwa kuti upenyu hwamazuva ano hwakuda kuziva mabasa emaoko. Ruzivo rwezvauri kuda kuita zvacho izvozvo ndozvaakutonga mazuva ano. Pamakataura kuti Zim Asset zvinomborevei, chaiti takazozviona takazvivandudza kuti murimi weairima nzungu chete woperera ipapo. Asi pamakataura nyaya yevalue addition takabva tamuchita pila tibata. Saka haachangorima raw material obva amirira ipapo. Saka akukwanisa kuedera tumwe tumari pamusoro. Saka kutendai zvakanyanyisa neprogramu yeZim Asset yamakaunza. Pamashure apo musha wedu wanga wachitakura ivo vanhu vanoita 28 only capacity yana mai vakazotakura. But pari zvino izvi tikatarisa vana mai variko vakudarika kuma 80 pamwedzi umwe chete. Handidika. Saka tikacherechedza izvozvo minista vakati aiwa ngatimbovandudzaiwo patukuduku nekuti vanhu ava vakugara vakadi vakasikwizana muimba imwe chete. Handiti munobawa. Saka pari zvino izvi pane imba yakatopera kuvakwa yasara kuiswa rufu, asi minista zvinhu izvotofunga vanotori nazvo muhomwe kana zvatosvika tiri kuno kana kuti zvichasvika mangwana. Zvitemo zvedu zviri pafandini ipapapo ndopatene tinokumbira kuti honorable vatibatsire, kana kuti vanotibatsira ndiani, kana kuti makansela votibatsirawo kuti tiwane patoti bhengi racho tikangoenda mabusinessmen nemabusinesswoman tinongonosvika tichipihwawo nesmall amount yedu yatinenge tichimudzirwa kuti tiwanikwe nokuchepisa zvinhu mashopu kuti isusu tiwane vasevenzi vakawanda ndokunge zvinhu zvedu zvakanyatsonaka. Unoona mabhizinesi edu magunje zvikuru sei mandogara umu, vamwani vanenge nezvinhu zvake zvinhu zvisingapfuure kana 4,000. Angachipisa sei zvinhu kana kuisa 20 cents anotora hupfuka roi. Zvakaoma muzvikoro, simba reSCC riri mumari. Mari hadzisi kubuda kuvabereki. Zvakaoma. Asi zvakaoma kudaro ndoda kutenda MP vedu vaGandawa vaipinda muzvikoro imomo vachibatsira kuti development ioneke. Zveshuwa tinenge takatotaura kuti vabereki vakabhadhara school fees, ndopane building fund, ndopane chii. But tikatarisa kubva papinda MP vedu zveshuwa kubandiko rebuilding vatiyamura zvikuru. Pass rate haisi kunyatsoita zvakanaka nezvimwe zvikoro kubudikidza nevarairidzi. Vamwewo vatoda supervision yakakwana, vamwewo zvechokwadi vari kusanganikwa navo mubva wamwe webasa.
furniture vamwe vana vachikudzidzira pasi pamwe cheya kana benchi anozoriwanira au kuzvikoro zvekumusoro akuzodzidzira kuti gara panogarwa kureva kuti kubva kuECD haatozivi kuti cheya inofanirwa kugarwa anofunga kuti macheya ndeana baba kubva kumushandi vanogara pabenchi pamusoro ivana baba kana maakuchechi muchiparidza muti hakuna mukristu anoita chikwereti kuchikoro chokwadi chacho ndechokuti hapana chikoro chisina kupuwa stationary nezvimwe zvamanzwa zvichitaurwa vangava vasati vapiwa mabuilding material nezvimwe asi kana iri stationary mabhora nezvimwe zvakadaro tese takapuwa mugiraundi zvikatondobatsira zvikoro zvedu tinokutengai dokta nebasa guru rakadaro. Levy payment yataurwa pano na FGC chairperson shuwa inonzwisa tsitsi muzvikoro petinofamba tichienda kusupervision tinomotarisa mabhuku emari aya tichiona kuti pane chimwe chikoro pamwe chapedza kana kuti 1 month parisitwa kana kuti $20 chete asi pane vanhu neSDC iripo masabhuku ariko vana mambo variko vana kanzela variko tibatsirei the highest percentage yekurodza vana vari kuchikoro saka tinokumbirisa kuti vabereki masabhuku ese ndinoda kuzivisai kuti mese muri munonzi CPC committee muri maCPC committee members masabhuku ese pasina kuvhoterwa paroba kuita sei saka tikuti nyaya dzatiri kuita nezvadzo dzinotangira kuva muri masabhuku saka tibatsirei kuti tichengeredze vana vedu pamadevelopment ezvikoro tiri kuvaka zvikoro vanhu vachotovaroora futi saka zvikoro madevelopment atikupuwa nemaonaregwe edu achazoshandiswa papi isichiroora vana vacho saka tiri kukumbirisa ndakamirira ward 13 kunova ndiko kune nyaya dzakati wandei dzinosanganisa hurumwe yese yezewall kuti ngatichengeredzei vana vedu pakaya maMP akawanda uno muhurumwe tichina matamu hakuna MP wandakamboona anosvika pachechi achipa goko rwake kuchechi ndakadedzwa pacelebrations yekugadzwa yekupembera kwaarchbishop vachannowe charuma pachechi yetrue muri kuvawo munenge mubati musangosangoso atiri imomomo ndakavainvaitwawo ndakamira ACCZ ndine secretary wedistrict ACCZ kuno ndakaona honorable vachisvika nemotikari ndari kuti apa muvangouyawo asi ndakatonzwa kuti vakatobvisa simendi yakavaka yekubatsira kuvaka chechi yakaunechivapo chechi yakatovakwa ikatopera zvikandi ndiri kudzoka ndiri kubaita mabhedhi ndakaona chechi yaplaswa yapera chechi. This is a noble workshop whereby the National Assembly member gets to meet with all stakeholders and the leadership in his constituency to review progress to date and to discuss future plans. It is our hope that this serves as a lesson to other National Assembly members who do not hold workshops of this nature. Let's take a break. Welcome back to the third and final segment of this edition of Constituency Talk. Still in Magunje constituency, it is all about sustainable development being discussed here at the workshop. After presentations by the councillors and all stakeholders, the National Assembly member opened the floor for discussions with all people present at the workshop. Ndosaka ndoda ma-stakeholders ose kuti each one ane kubasa kwake. Kana uri vet, we want to see what are you doing about mhuka dzenu. Mhuka dzavabereki dziri kutariswa here. Kana uri mudhumeni waitei, kana uri headmaster waitei, kana uri munhu wese ane basa rake. Pandakupinda manje apa ndopatanga kutsimudza ruoko. Ndichataura subject ndobvunza mubvunzo handitika vanhu totaura handiti. Hatina fence zvokuvakisa kandidati. Pamhiri pakweche tikamuyambura kweche pane katanga iripo iri kukumbirawo rubatsiro kuti pavakwe vakangoiswawo chitsaka chakangoiswa vakatanga here. Tine vana vari kufamba 8.5 kilometers to 9 kilometers ndo vari magrade 1 saka veECD ava vari kutadza kuenda ikoko vazhinji vacho vari kungondotanga grade 1 kunonzi kumakomo. Kune chikoro kunyarumwe kure 5 kilometers
kwozoita kuzvarai kure futi 6 km saka pane pasenda panonzi pazvarai pamatiki saka tachikumbirawo ECD ipapo pachisape township takatochiazvitina pakatovakwa kiliniki iripo yashayawa pedzisa. Hurumende yababa Mugabe inoti iyo chipatara naika kiliniki zvakakodzera zvinhu zvakawanikwa zvichibatana 4 kilometers is the maximum distance inofana kuwanikwa chipatara. 4 kilometers is the maximum distance inofana kuwanikwa chimwe chikoro. During the discussion, people were given an opportunity to speak their minds, pointing out areas of need in their communities. And their legislator, Honorable Dr. Godfrey Gandawa, responded to some of the issues raised, shedding light on progress to date and noting them down so as to come up with a strategic plan to address the developmental needs raised. Tichaongorora tutarisa tinenge tichikanda mjana tikapedza epamudzimu chipatara chiri kuda kuvaka pamudzimu chakapenga. Tikapedza ipapo totarisa kuti mukakatama ino tikaikanda uka smaller one manjani mahororo batanai handiti tichidaro tichikanda tudiki zvatotaura tinenge tozviita vataimbouudza kuti pamudzimu vairamba nokuti vaibatarisa pari paground vachida ntaura makuhwo yakazvigona izvozvo zvino mukasvika izvo zvakomana munonyetera worship kadai su yakanaka zvikuru nokuti vanhu vanosununguka vozana naMP wavo naseneta wavo vobudisa nhunha dzavo tichitaura tinzwisisana kuti agadzire sei muzvirongwa zviripo zvirimo muZimbabwe panguva ino zvezvimaseti kuti vanzwisise vazive kuti tingasumuke sei tingazvibetsere sei kuti tirarame panguva ino. Ndakakwanisa kuumba hand ndichishandisa kumastonework so ndapaka chinhanho chokuti finga yangu yakuoneka but kuti ndibloke mvura iri kutsutsa asi ndine chiro chokuti dai ndabata mvura iyoyo life yangu yaigona kuchinja semunhuwo anokwanisa kunge achikwanisa kushanda nemaoko angu so ndakavhara dhamu iroro but handina samendi yekuti ndichipedzesa. Tinotenda neworkshop yataitirwa naHonorable Gandawa muno muMagunje constituency iyo yabatanidza kubva vadzidzisi masabhuku maheadmasters vekuDDF vekukanzuru nemabusiness vese vemunomu kuti vataure zvichemo zvavo uyezve vachitaura way forward yeMagunje constituency. Workshop iyi yataita yatibatsira zvikuru pakuti minister vachisvika panapa zvaita kuti mama programs vanhu vangu vakarelaxa pane some of the programs but nokuda kuti vauya vachimutsiridzira zvayamura zvikuru kuona kuti some of the programs dzakutoita funded dzichienderera mberi. Tafara chete nokuya pano pamusangano kuzosangana nevanhu noruzhinji rwevanhu MP wedu achironga zvokuvaka kwezvikoro kugadzirwa kwemadhamu budiriro yomaruwa zvese nemagadheni MP wedu anga achitaura nokuvakwa kwezvikoro kuti zvikoro zvichavakwa sei. Seizvozvo vanhu vangu vachikomulana nokuda kwematransport atiri kuchadywa nemainputs ari kuuya munzvimbo dzatinogara saka zvimwe zvachona tenge tingonzi ndo zvachadywa tisingazive kuti zvinhu izvi zviri kuita zvokubirwa nevamwe saka nhasi panga paina minista tadurirwa chokwadi chokuti dzimwe mari ndedzokungochaja vachiisa pamusoro. Workshop iyi ndaona ichibatsira zvakanyanya kutanga yatanga undibatsira inini because pamwe pacho ndaimbonzwa zimaseti papa ndakambozvinzwa ndaingotora sekuti maybe hazvina kana input yazvingabatsira but ndatozoona kuti zvine zvazvinobatsira kuitira kuti especially kumafamasi nyaya yekuti vanongoda kuti zvinhu zvese zvidini vaitirwe kaelement kenedonor syndrome kanobatsira kuti kuworkshop iyoyi varimi kana chinyanyotarisa vanobva vaita vanhu vaya vanoona kuti zvinhu zvavanofanira kuzviitira. Honorable vandidzidzisa inini chidzidzo chakakura muupenyu hwangu kuti patinokanganisirwa kana kuti zvatinoona kuti ndezvinokwanisa kutibatsira isusu semayuthi tinenge tine mukana wakakura kuti tokwanisa kunge tichipa pfungwa dzedu pavari tichivatsanangurosa mukuru wedu anotitungamirira anobva kuno echitaura chedu chekuno anobva kuno kachienda nezvimwe zvedu kumusoro. Programu yanhasi yatibatsira kuti tasangana nemastakeholder akasiyana-siyana, manesi, mapurisa, maticha, tadzidza zvakawanda kuri kudivi redu reagritech.
MP vatipa assurance yekuti vachatisapota mumapurogiramu akasiyana-siyana akadai semafield days, mashows. Vachatisapota zvakare kumafield tours atinoda kuzoita zvekuti tinogona kunge tichida kuenda kune mamwe maareas, saka vati vanotipa transport. Saka izvozvo sedepartment tichabatsirikawo kuti varimi vedu vachadzidza zvakawanda zvinoitwawo kune mamwe maareas. That's it for today's episode. We brought you this workshop as a lesson to all National Assembly members and to us as a nation. It is imperative to hold progress and planning workshops so as to develop our nation. Until next time, from me, a heartfelt God bless you, and may God bless our nation, Zimbabwe. Ciao.